Sunungura munhu abude mujeri azvigarire. Unongosunga sunga vanhu, saka vanofunga kuti pana president asingatukwe. Kana usina chaunogona, tingokutaura kuti uri zibenzi remunhu, uri zidununu, because hapana chaunogona. Kulen TV. Atibatike zvechopu chopu. PaKulen TV, ini nemubvunzo inokuti kana Zimbabwe ichinzi yakasununguka, muhlanga unogosungirwei? Ungasungirwa kuti kwai munhu waita interview newe, noise yawakurudzira ndeipi inonzi wapesve? Kana munhu usingachadiwi ka, unongobata bata vanhu apo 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 apo, hapamborina kana chimwe chinhu chaanoti kwai munhu unganzi kwai akapesvedzera noise. Iye munhu angagwabva akagara azvoti haachadiwi nevanhu, e tena asingazvoti haachadiwi, unofanira kungozviziva zvega kuti vanhu havachandidi, ende zveshuwa hapana munhu achiri kuda kana nokundiona. Zvongori pachena, dambudzo Emerson Mnangagwa, kuti isu hatichakudi because tikati vanhu toita kunge isu chiri kukuda, hatichakudi. Usadzvanyirira vanhu, kungosunga vanhu nevasina mhosva, uchigarisa vanhu mujeri. Unofunga kuti vanhu vanofara here neunhu hwako? Hauiti. Sunungura munhu abude mujeri azvigarire. Unongosunga sunga vanhu, saka vanofunga kuti pana president asingatukwe. Kana usina chaunogona, tingokutaura kuti uri zibenzi remunhu, uri zidununu, because hapana chaunogona. All over zemaZimbabweni chete, pasi rese, unofunga kuti nyika inganzi kwai tine nyika yekudaro, kuti kana baba vachikonewa kusapota vana vavo, vana vachienda kumanext door, upenyu huchitambura? Passport yemuZimbabwe inokosta mari. South African passport icha 600 rand. Passport muZimbabwe iri kuchedzera mari iyo. Chingozvinzwa kuti unobata mari kuti ubate maUS 170 izvozvizvi, 5000 rands. Oti kwai nyika iyo ina president, chembere dziri kungofa, dzimwe dzorwara, dzina kana chinodzibatsira, kana mari yavanohora hapana. Asi ndokwera wakabudisa mazidzinga kuti tare tare kunge munhu waenda kutereta, adya mumagwavha akawandisa. Unotitaurira zvisina basa, tinonge uchingosunga vanhu nguva nenguva. Opa muchinguri nemamwe madzukununawo anokutevererawo. Hatizivi kuti moda kuteveregwa here kusvika murufu, muchiteerere, muchishandisa vanhu vamakapangwa. Achitozviziva zvedu, vanhu vaive kuMozambique vamunoshandisa vari parengi, vaya vaya vaiva nana Chipangano, vaiva nokuMozambique kavaya. Hapana chatisingazivi manje, tozviziva. E iyene vana chinotimba mati duku, makambopisa kamuchirira kanguva yenyu. Vana Chiyangwa tokuziva ka, makawanda. Vana Chirumanzu nana Mavhaza, munozoona kunge vanhu vakachinjira, kunge musingapfuuri, kunge musingafi. Muri useless mhani vanhu imi.